kana chero zvikanzi yanga iri content baba Harare naFeli Nandi munotodanana imimi munotodanana baba Harare naFeli Nandi kana rudo rwako rwapera toshandisa rwangu wanyatsonoti baba Harare vari kutoda mwana uchitoona kuti Feli wacho ari todawo baba imi munodanana imimi chero mukati content yakazopera. Thank you my brother for the nice event yatakazenge tichiita. Munodanana munodanana ndi makatofitana tiri kutokuonai. 14 August mwana wese ku HICC ndiri kusapota Feli ndinonyatsoona baba Harare mabatira vanga vaita chino chemwana yakuti in real life ndezve content because pane content ndopaona maybe ndakabhaizwa nekamera. 14 August HICC iyo Saturday inoi ukatoona pana August wakuti ukaona wakutoshama muromo pakuti August wakuti August vara muromo utangidzisi it's August 14 August guys ndakakurira kudora but ndakazonyatsokurira kumhiri kwaSamora August saka baby August pano so inini musi wa 28 August ndine show Kempton Park, musi wa 29 August ndiri ku Cape Town. Alright. Ndifadza madzimai ndriko. Ko indofadzwa nani? Ndichikufonera, don't worry. Alright. Wondi ndodya nemvure huko. Kuti mvure ere? So mvure techitotaura. 29 andi. 29 saka. Osara uchibehave. Anditi zvokuzonzwa kuti wakasara ukaita tuma research twako panapa ndozvandisingadi. Tuma research twehona. Uzikamwe vakadzi vechidiki. Saka sorry ndivarire kwa banga rangu. Kufara banga? Ndivarire kana yachiko ne. Banga rudziri tetrampa ndivarire. Ngorokapi? Okapi chingovara. Ndivarire kana kuoneka zvikuwadza ndida kumanya undeke. Kubika. Ayo ndondwa. Sadza. Ndabika udai. Koti. Tia ina basa chivhara kana yachiko. Ora mira ndiche ndikurongedzere. Iwo chirongedza chiko chamari banga rakavhurika vhara banga man. Didi mire ndirongedze cause mati 29. Ukurambira uvhara. 29 yego. Kempton chi. Ndakudza kudhara vhara banga. Banga. Didi mire ndinono kubikira ine. Ubike banga iri open kudai man. Ndati vhara banga urambire. Handi mungena nendege. Saka urambire vhara banga rangu. Asikwendege. Ndege yego vhara banga iri. Didi regedze ndinokurongedza. Ausoda vhara banga. All right. We shall see. All right. This video goes to Mukuru Card Company. Mukuru Card Company, I love you so much. You're a big brand, you are internationally, but I have an issue with you. So you see this thing of you making foreigners to have cards in foreign lands easily. That one, I love you for that. But I have an issue with you. So this Saturday I went to Cape Town. I swiped something like 25,000 rands and then I went bankrupt. Why, Mukuru? You are internationally. Remove this limit thing. Yeah, you are limiting me to do some things. I'm a celebrity. My name is Mabrijo, by the way. I need to buy flight tickets like internationally. I can't even buy a flight ticket to go back home because your card only buys things. Your card only work here. No, make it international. I'm a celebrity. I need to wear some clothes from Timu, from Shein. I can't buy internationally. Why? Why, Mukuru, why? I love you so bad, but right now I'm living like a broke girl. I'm now broke, knowingly that I have money in the card, but I cannot access it. For what? I'm a celebrity. Give me limit for 1 million per month. Honestly, as not, I might laugh, but honestly speaking, Mukuru, you need to fix this thing of limit. Secondly, you need to fix this thing of us not buying things internationally. We need to do online purchasing. We can't do it internationally. We can only buy in South Africa. No, we now want internationally things, Mukuru. Thank you so much. But please, Mukuru, can you borrow me 20,000 rands because I need to buy flight ticket to Dubai, to go to Dubai. I cannot do that because right now I'm living like a broke girl. Please, Mukuru, remove the limit. Remove this thing of not buying internationally. I'm begging you. Yours truly, Mabrijo. Nyeri pano ndeyekuti. Imagine ndikaona basa kwa week now. Ndikaona basa re 5,000. Chinhu chekutanga chandakuda ndikuda stand
kuvision craft construction. Zvino kuvision craft construction kwaimbonzi kunovakwa nezvikwereti chero mastenzi unogona kutenga mbichana. Ndechitenga mbichana yei muna 5,000. And the first salary yangu iri kuenda kuvision craft construction because toda stand. Kuvaka ndaimbofunga kuti maybe ndichavaka hangu nechikwereti, but chikwereti chei because vanovaka nezvikwereti. Kuti stand yacho futi unogona kuitenga mbichana, but zvese handichatodi ndanda nemari dzangu. And the bleaching cream ichanyatsauzwira. Pose ndichigara ndiri mundege takatinga magemens ndichimhanya ndichibata mabhegi eLouis Vuitton. Unozero kuti ukatanga kubata mabhegi eLouis Vuitton aya unotanga kutotsvukira. Mune glowing creams dzirimo mumabhokisi emaLouis Vuitton aya. Chimhanya ndakanyarara muchangoona. There will be signs of saying mabridge has made it in life, but chinchekutanga istand kuvision craft construction and chatengi nezvikwereti. Mari dzinenge dzakutenderera manje. Soon the man will be tendereraring from my mouth to God's ears to happening here on earth. Kana maakuraramisa kanganwa kundiisawo pamunamato uya webasa randiri kutsvaga kwasewiki neo. Zvinhu zvaazvekungona mazuva anaya izvi. Ari pano anenge angorara. Mwari komborerawo mabridge awane basa kwasewiki neo. Amuzivi maybe ndotozokupaiwo something ndapa basa. Izvo kungondinamatirawo izvi. Thanks in advance vachandinamatira kuti ndiwane basa kwasewiki neo. Hanzana mabridge omunongoganza kuti une 26 years apa body ichitawo ichembere. Vaya apa chero body yangu ikaita chembera zvitadzisi kuti ndine 26 years. Guys, ndoda kuti mundibetsere. Ndiani ada kuita neighbor yangu? Pandanchita mastenzi ekuvision craft construction. Vane mastenzi kuNorton, vane mastenzi kuNyabhira, vane mastenzi kuRainham, neinonzi Spitzkop neDoorfontein. Chandafarira mauya wahasi toners aya mastenzi mahombe aya. And are so affordable. Unokwanisa kuti matenga mbichana uchimira. Haukwanisi kana umatenga ka1 kana uinayo mari unotenga ka1, but kana isipo sara mabridge uchatenga mbichana ende ndikushanda nepesi yangu. Ende vari kuti ukatenga stand kwavari ukavaka navo vanokucherera mugodi mahara. Iyi company iyi ndichatovaka nayo chete. Ende unogona kuvaka futi nechikwereti. Ndichikuzodza pressure ndikuti mupau ndichivaka nezvikwereti. Hello? I'm good, and you? Okay, he's coming. Sure. Ndichivaka zvangu nepressure. Ndichivaka ndichikupai pressure. And hands vanodhrowa futi maplans. Sezvizvizvi. Imagine iri imba yangu kuNyabhira. But guys, nderipi side rakanaka Nyabhira or Norton? Or ana Rainham? Gaya iri imba yemabridge. Who wants to be my neighbor here? Tarisana maziso apa. Ndiana ndaita neighbor yangu, neighbor celebrity. Unenge wakapinda, because unenge ine access yekuona munhu akanaka every day. Yozode. Message iri kuenda kune vaimbi. Regai ndi address nyaya iyi. Ndakabva kuita live yangu 2 days ago, but sezvamunoziva pa internet mabloggers anorekodha panova pamaviews, haazorekodhi message yese. Kana uri artist big or small, teerera message yangu inoi. Ndakaita video ndichiti muZimbabwe munanyatsogona kubudisa mavideos ndimukoma JP, then second one ndimukoma Freeman, but mamwe mavideos avanoita vauya John vanenge vari kupiwa mavixen asiwo. Message yangu in that ndakatotaura but hapana kuzorekodwa, pakazongorekodwa ipapo. Message yangu ukada kutaza mazuva anaya mavixen o vasikana vakamboita mavixen pamaartist akati unonzwa vachitaura kuti artist ningi haapi chikafu, artist ningi haazopi mari dzetransport, unenge waswera zuva rese pashuti wakuenda kumba wazopiwa $20 apo unenge usina kumbodya, like maproblems iwayo. The thing is kana uri artist usina sponsor, sometimes zviri nane kubudisa video rine mavisuals chete. Wochengeta mari yako, kana mari yazobatana wobudisa riri video. Kana kuzvibudisa uri video uri 1, kana zviya zvinoita namaloti zvekubuda vari 2, then kuswera kutorana nevana vevamwe vanhu wouya achabhadhara makeup yake achifunga kuti maybe dhiri richabudisa mari, after dhiri rapera opiwa $20 haina zvainenge ichishanda. You get me? Kana pasina sponsor, kana usingakwanisi kuzvisponsor wega, zviri nane wobuda uri 1 pavideo rese usvika ripere. Muri 2 yone shamwari yako usvika video rese ripere than kushandisa vamwe vana. Kana video rako uchida mavixen, make sure you value those vixens.
Make sure they look good. Kwete kuti mwana anenge abva kuchakadaro kudoroko, hembe yabva nayo kudora ndo yaari kusvika ndo yamuri kumupinza nayo video rakutonge discord, because amusi kupersonalize vixens. The moment video rako parinoita nyama, the moment nesuwo mafanzi patinofarira kuita sei kuona, because nje zvakanaka maona. Imbotarisaiwo level yati tinozviziva kuti asati asvika level rana Davido riya, but chimbotarisai vixen wese anenge ari pavideo riya unomwa mvura kuti gadya nekuti munhu wese anenge achiluka good. And havatori inini futi imwe point yangu yange yekuti sometimes it's not about kutora vasikana vanozikanwa o kutora vanhu vanozikanwa vafeature muvideo. Sometimes chimbotora ivo vaya vasingazikanwi vaya vakanaka, movadressa, movapfekedza nice, woiswa makeup, woiswa mawigi ayaya, mumboona chimbopewo exposure kune vasina. That was my message. But iwe kana mabloggers akuzokuposta havaposti pakakwana. Inini chaenda kamboenda kuCape Town inini ndabhukwa pane rimwe video. If I'm being honest with you, I was paid 7,000 rands. On top of 7,000 rands, I had 2 nights in Cape Town. On top of that, munhu yeye akanditora ndikaendeswa kufoshini kusports scene ndichitengerwa hembe dzeshoot. You get it? Like unonyatsofila kuti right vixen apa ndarema apa koshesayo mabasa euvixen aya, because pasinawo mavixen apanawo artist. Kana wewe usingakoshesi mavixen, ita video rako uri 1 or muri 2, or kana pasina mari dzekupa mavixen okushandisa vana mahara. That was my message. But clock it. Goodbye.